pari papo ndo patenge takamira chakaipa anditi chakanaka chinongotaurwa chakaipawo chinongogadziriswa handiti tichienda takadaro tiri semadhairisi kudai so takamira pamwe chete handiti saka nyaya yatinayo nhasi guys inyaya inorwadza inyaya inosiririsa handiti inyaya inosiririsa kuti takatamba Christmas taifara vamwe tichiita sei kune mhuri yaichema guys yaichema zvezvatinogara chikudzai kuti masymptoms nemasigns mared flags munomaona mumarriages mumarelationships but munoiginowa you come vazhinji venyu munouya kwandiri motaura nyaya dzenyu handi ndine nchiza nyaya dzenyu dzakawanda dzamunee muchindudza dziya handi ndokupa advice kuti ona chiya tidai handikwanisi kukudhonza neruoko because uri Cape Town kuti ndikuperekedze kuenda kunoripota police nekusama protection order handikwanisi kuti ndikuperekedze because pamwe unenge uri kuJoburg ndikunoku kana Eastern Cape kana Western Cape hameno handimaona but kana tataura ndikakuti chisimuka izvozvi usadelay rova pasi enda unoripota that is exactly what should happen handimaona munomira moti kana wamborohwa papa uchikurwadziwa unenge une shungu unomhanya kuenda kunoripota handiti police tanda kudza yana simelika indotadzwa mapicha kana video call munenge akazvimba akatsemuka handiti chimanya police zvikurumidza handitese police ndichiona famba tinondifanira kumapurisa dzimangwandotaura nepolisi yachona because chiri chinenge chinetsa ndojobera kana chinge vechituzana chichiti kutaura nemapurisa paya kesi yovhurwa ndozobvunza follow up yekesi kana after 2 weeks zvakafamba sei kesi aufa konsimeli akazoya akati ndataurirani takazotaurirani saka takana withdraw case guys unopera power so unonzwa mudumbu unopera power handi mazvona unoita kupera power kuti nevakomana saka zvofamba sei andi imimi varume muri kuita basa ekurova vakadzi muchichisa makusori yenyu lasandisi kusekererai handitika muri yadzadzangu ndokudai but kutsiurana kudiwa handitika upenyu makambona kuti is very hard kufamba uchingocheuka kudai uri uchitsvaga uri pawanted uchingodhera kuti ndaonekwa kuti vandiziva kuti freedom yako gone nenyaya yekuti warova munhu wauraya munhu freedom yako gone wangofamba uchingocheuka over your shoulder kuti who's looking at me kuti andiziva does he know me maybe ameno unenge uri pawanted all over handi mazviona siyana ine kurova vakadzi haasi mapunching bags haasi mapunching tools ekuti munorova vana munorova vakadzi kana zvisingasaiti handiti guys we know kuti people gets out of love sometimes the love dies sometimes handiti you are allowed to divorce handiti hazvinyadzisi musagarire marelationships kugarira vanhu handiti musagarire marelationships kugarira vabereki vanomangidza vana kuti ndo zvinoita dzimba dzokera kuba kwako inini ukadzoka pano ndikukuramba kana kukukesa handi mazviona please vana vari kufa mukati memamarriages vana vari kusangana zvakawanda mukati memamarriages but havachazivi nenyaya yekuti mwana akura achiteerera vabereki vake anomhanya neflow zvamunenge mamuudza muri kumbozivira kuti mwana ari kuenda through chi kana imimi time generation yatakakura isusu handika tairohwa tiudzwa kunzi no ndozvita dzimba handiti macases even ekurohwa tichiurayiwa ngani mashoma tairohwa nezvitorobho handiti mairohwa nezvitorobho zvazviya kudhara vabereki vedu ndozvamairohwa nazvo mazuvano vana vemazuvano vanorova kana nebanga kurova nebanga kurova mukadzi nebanga cheko kurova mukadzi nebhotoro handimaona kurova mukadzi pakaipa vana vemazuva ano magmo vakafanana neuku kunge dzemabhureila dziyadziya handimaona vave matepetepe chikafu chavanodya chaicho makore ano bhodhi dzavo mukadzitarisa dzakasiyana nebhodhi dzenyu vana mai imi masvika kuma78 years handiti because chikafu chamaidya even kudhara handi makakura muchidya chikafu chakanga chaita kuti muviri usimbe udii look vana vatinawo mazuva ano vanorarama nemakfc mafuta ogoga vanorarama nemachicken licken vanorarama nemapizza takura tisingazivi mapizza handi mazviona isu tatisingavazivi mapizza tichavenikwa kusina chinonzi pizza handi mazviona saka magmo handika very fragile anorohwa kudai sanobva donhera pasi obva sori yenyu mapiano mucomment section sori yenyu mapiano hamusi fit kunge isusu munotadzika zvakanaka chaizvo makaumbikana mune masipika enyu ekusurisa akakura amunenge muinawo handiti but pafitness chaipo hamusi fiti sesu takura chidya tsambatsi isu takura chidya hubvu isu inonzi tubvu takura chisenga matohwe isu shaya idzi dzaita kunge dzedhongi chisenga matohwe mazuva ano hamungaritsengi dohwe imi hamurigoni kutokupa mashukucho chanzi this what is it? I don't eat this maputi ane rafage chochowaya takura chidya maputi isu zvekudaro chakundoyangari chivosandisa kutyoro mwana mazano ndozviona chini ndikatenga maputi munomba ndikabvadawo maputi kuzimbabwe munomba havabati ndosvika pakungopedza chingotsenga ndoga nababa wacho ivo havabati havatomaziva havazvidikwa izvi izvozvi vanodya makaladi maputi mamwe ari munhu ese yanenge akapopiwa akaita makaladi so ekuti ukadya shuga yoga ukamadya ishuga yoga ndo vanenge vachingodya
andivazviona. Saka muchirova vakadzi vepaika tangai mafunga, tangai maziva, because nyaya iri kuuya pana paiko zvinezvi right now tiri kutsvaga mondi ishi, tiri kuitsvaga, ende mondi iyi mangwana we will make you famous. Tichameka sure kuti in every page, so vemapage vese vari pano ndiri kukumbira kuti pandichaposta posti yemunhu ushu handine matozi ake, toraiwo muise kumapage kwenyu, handi torai muise kumapage, ngatisheyei vanhu vakadai, so they don't deserve kugara mucommunity. Handi mazvona, they don't deserve kuti vange vari tiza, but hapana kutiza, because even in nemwe yawomufi will still haunt you. You don't get to kill mwana umwe munhu sehuku and then you run away. Munhu waiudza kuti ndinokuda, ndichafa newe, ndine sure till death do us. Wozoura, you take mweya womunhu into your own hands. Who are you? Are you God? Are you God? Unoshora mweya womwe munhu and you think kuti everything will be okay. Tell nyisu kula nyima uyo vatongomaziva navo dzinonhuwa dzinonzi kudedza tai chakata, dzinonhuwa dzichakata taidzitsenga mai mwana tichidya tsenga dziya tichidya dzimwe dzainzi chitsenza dzaitisa mazino red, so taidya izvozvo. Mazuva ano hazvichadyiwi zviya, kuchina macucumber munovhaira nawo makabata zicucumber riya ramunozomboita varume riya ramunomboshandisa sevarume zicucumber riya, isaidyira macucumber idane minzwa emumunda ari healthy, achairima rine minzwa kudai, tichimbeza minzwa kudai, so tichidya iwayo ari healthy. Enyu aya makuchidhesa kuti nhasi murume, mangwana wozoridla, mangwana murume, kusura mangwana woridla, tikutomaonawo nemima pia kutomaonawo nemima pia nesu hatizvizivi isu. Vandimaona takadya zvose zvino takasimba, mungatisingadi kufuta, asi mabhonzo dai akasimba, tiri zvigwindiri pamutenda takadai. Ndosa muchikoti zvimbuya chichembere, kuchembera mufananidzo wenguva yakareba kutaridza kuti tiripo. Mazhinji mapiyano haasviki kumafotika because muri maGMO. Ndosaka muri mapiyano hamusviki kumafotika, kunotoneka kusvika, handisi maona. Saka imi varume please itei kuti let this be a lesson. Mwana womunhu harowi, kana zvaramba siyanai, kana zvaramba zviri nani. I will respect kuti uye nemwana wangu kuti inini hazvichaiti, ndauya naye mwana wenyu uchitorai, ndogamuchira mwana wangu, pane kuti mwana wangu auya ari mubody bag, auya ari mubody bag, hazvigoni, hazviiti. Right, regai tipinde kunyaya yedu shoti nyaya yacho yangondibhuwa, so saka ndandotongoda zvokutongotaurisa nezvenyaya yacho kuti yatongondibata so kuti but why zvandingondibhuwa, sorry kaindibate. Okay, ava ndiveningikira. Right. Zora volume, toy. Whoever. Hello, Sis Melly. Hello, Musikana, maswera seiko? Tamboswera, Sis Melly. Taswera chitini namuka Musikana. Zvakaoma, Sis Melly, zvakaoma. Tichitori mushoko right now. Aiwa, mungambotadzi mufunge kuti vamwe vari kudya Christmas muri kuchema line. Zvakaoma, Sis Melly. Zvakaoma. Tinodakana nere muromo right now, even kudza vabereki kumusha uko, zvakaoma. Right, chii chakaitika? Ndozoti muri parufu, sorry henyu, but toda kuziva chakaitika kuti mondi iyi, we should make sure we join hands atsvagwe pahari, and you never have peace of mind. And pese pachafamba chamba chingocheuka because change achingotsvagwa chine nevanhu. Chii chakaitika? Chakaitika, Sis Melly, ndechekuti sisi vedu ava vaigara kuSprings like ise boyfriend akasina kana kutombonorora. Saka vachigara vese Springs vakatanga vachigara, mataurwa azviri kuitwa acho, vakatanga vachigara vese kubva kwemurume, saka kumayadzi. Saka vachidaro murume uyu akagara ari abusive zvekuti murungu wacho akatomboita kuti aende kupi, aende sekujeri amuripoti. Amuripota nenyaya yeabuse because aikugara achirova mukadzi, ndobva avharirwa. Saka hanzi avharirwa kudaro, ava sisi vedu ava hameno kuti mwoyo wakarwadza here kana kuti chii, ndobva vatanga kutsvaga mari nemalawyers kuti vanomubudisa pandasunga kujeri. Saka arunzi anga atone 3 months ari kujeri ikoko, ndobva wazonotsvaga mari, kubhadhara maloya. Unokoziva futi zvekutsvaga mari yacho zvazvo zvekutamburira mufunge, kubudisa mhonzi mujeri. Ini amubudisa hanzi anga
3 months. Saka panga mupurisa pa ndopavakatanga kuti saka uyu achiri kujeri uyu mukadzi akasara chomerwa neupenyu zvokuti akanga atotsvagwa umweni kufaiswa pakati chiperi kusprings ikoko kugara because murungu akazovapudisa kuti ane violence yenyu yamungarambi muchigara pano. Saka ndobva avapudisa angagara ega ndobva wamerwa neupenyu amene omaire kumusha vakasangana nawo ndobva wataudza inini upenyu hwakadini hwakandiomera. Saka mai vakati inini kwandinogara kune dzimba dzakachipa dzerailway handi tinogara tese dzinenge aitleast 300 rand. Saka ndobva vatomutora ndobva vaenda hanzi vasakutangana next door mayava vatompa futi tichiti tatadzwa ndotounodyawo patarara zvese hanzi vakagara naye. Saka kusvika vatozomupira rumu yavaigara iya ndobva inomutsvagwawo ipapo next ndobva atanga kugara ipapo. Saka pakutanga kugara ega ndopaakutanga kufambira nyaya dzekuda kubudisa murume wake. Kusvika murume uyu abuda, murume uyu haana 3 weeks abuda mujero manga fungwa ndobva vatanga kugara naye. Hanzi paakatosvika pane vamwe mai vemusouth african mai vepapo hanzi vakatoti iwewe ndokuziva like aitozikanwa nembiri here uyu. Yes, fight. Hanzi saka namai vandakatoti ndobva ndatobvunza musikana uyu asi ndakabvunza kuti chigebenga icho wakagara nacho sei because ndomuziva munhu. Hanzi apretenda kunga munhu anga ari right akutoita kunga munhu ari right vagara vese. Hanzi saka mukugara imomo 3 weeks namai vanga kutisanangura nyaya yacho petakachenda kunhamo. Hanzi airohwa but airohwa akamubata muromo. Hanzi zvekuti maizobva mutsindo kuti mumba umu hamusi right. Hanzi aigona kutorohwa zvekuti mese maisazviziva but sometimes usati kutoziva situation iripo taingotika kutoziva kuti totonopadhoo kuti there's something. Kana hanzi aitozobuda azvimba meso echiti ndaandafa mumba umu zvekuti taisagona kuti pane zviri kuitika mumba umu achivarova. Saka musa 23 akazoitika incident yekuti abva azoshaya kudai. Hanzi akatanga kurwa ndobva amurowa. Saka mai vepanext door ndobva vatomhanya vanzwa mberi pakusvika hanzi atomubatira banga kuda kumurowa pachipfuwa. Saka mai vavati ndabva ndamira pakati kuti uraya inini kana uchida kudini kuuraya. Ndokumbata kwavakaita hanzi atorohwa atoita mared eye zvese. Saka mapicha mamaona ndamaona imi zvakaoma. Saka hanzi ndatomira pakati pavo ndokuzonunura kwavakaita vachirwa kudaro mai vemusouth african ava vobva vadaidza mapurisa vari kusei. Saka vobva vadaidza mapurisa. Pakasvika mapurisa hanzi mapurisa akasvika pagedhi kwakuita kakuridza huta kwavo kayakaya. Hanzi batoona kuti pana papasata hanzi ndobva angotora vake semunhu ari kurasa mvura pasi. Hanzi ndobva akabva angotenderera kutura hukuda kurasa vake twakutomujamba. Saka mapurisa pavakasara vokuda mumota anga atojamba atiza aye. Uyu anga atove unconscious ari mumba. Saka uyu akabva atosara ari mumba. Ipapa pahanzi angasati unconscious zvemazoona zveshe. But saka hanzi vadaro vabva vasara vakutaura nyaya nemapurisa. Mapurisa akagozvoka pano mutifonere toda kuti timubati. Saka ndobva vasara paya hanzi vasara. Saka pane mai hameno zvekumalokesheni zvisinezi zvakamuka kuti mai vekumwe lai shamwariwo zinobvira vanhu vatoveri vese kuti murume uyu akanopinde ikoko kwamai vaya here kwakunozoti tiri kurwa nemukadzi wangu but inini ndakutaurira nachini nemukadzi wangu ndikumbira mumudaidzepo auye titaurira. Saka mai vaya ndobva vafona kuti iouya kuseri kuno murume wako ari kuno kwati atotaura nemimi kutaurira. Saka hanzi aenda iko ubva atoti hanzi kamai epanextema anatoti iwo wati kuregedza kuenda nesituation yawari nekurohwa kwawaitwa ka chigara pamba. Hanzi ndobva aenda. Actually mai ava vakangodzifonai muti hanzi uyai pano musataura kuti ndini ndiri panapa ndodoti auye titaurana. Saka mai avavo havana kumenchena kuti munhu aripo murume wako uyu. Vakangoti uya kuno ndinyatsonzwa nyaya yako. Uyu achisvika ndokuzoona murume uyu andokwadini ndokwaari. Hanzi ndobva vanyepera kuita kunga vataurirana mai vaya vakati ndakavagadzirisa vakatoti tarait akati taruwi mukadzi wangu zvapera. Hanzi dzadza kuma 10 kweusiku. Hanzi
maita basa matotigadzisa. Saka hanzi uyu musikana akaramba akati nezvamboitika ndiri kumba chimbondisiyai ndivare kuti kumoku nhasi. Kana kuri kwaakadziva vanzi ndobva kana mai vaya vanga vachivagadzirisa ndobva vabuda. Mukubuda kwavakaita hanzi ndobva mukata muromo kumusunga muromo ndobva muzvizvividzira kusango raanga riri padhuze neikoko. Vamuzvizvividzira kusango ikoko hanzi ndokwakanomurova zvisingatomboiti. Kwaakanomurova akamugura mbabvu ndokuti akatanga kutoita internal bleeding iko ari kusango ikoko. Hanzi ndobva amuvisira murimwe gomba atoti afa. Ndokuti hanzi akaita kuenda kudai. Saka hanzi pakatoona akabva vanoti munhu anenge afa. Hanzi ndobva atomukandira mugomba. Saka amukandira mugomba imomo ndobva aenda kunotora tombo zvekuda kunopedzisa kudai. Hanzi saka ndobva akabva apekuda akati usandiuraya ndidzosera hako kwawandipisa. Handichatauri zvako nemazita. Ndidzosera hako kwawanditora kwamainhingirikini ndiende zvangu ikoko but usandapota hako usandiuraya. Hanzi ndobva akazomusiya ndobva angonomusiya ari kudhuze ikoko. Hanzi vanhu kwatozomuona akarara murodhi. Kwatitoti ndiani kwatitoona kuti ndiye kuchizomumhanyisa kuhospital. Then kuhospital ikoko munongoziva zvemunomo zvacho haana kunyatsosvika kunoatendwa zvakanaka. Then ndobva atogoshaika musi wa25. Saka murume uyu kubva zvaakamutiza amusiya ari mugomba achiti afa akabva atodhisapiya zvachose kusvikana nhasi. Haana kudhisapiya. Zvaakaita musi wakamuusira mugomba hanzi mangwana achona ndobva adzokera. Akadzokera ndobva asvika pamba paya pavaigara vese. Saka akasvika hanzvadzi yemukadzi uyu atovapo pamba. Saka sekuru. Saka asvika sekuru vatovapo pamba anga asikavazivi. Saka vanhu mukuzotaura kutoti iye handadani angabate bhozha ndobva atotanga kutiza. Kuti handati saka vakatosara vomadzingirira havanozomuona. Then ndokwavazomuka makuseni acho vakutaura vanhu vecommunity yacho maSouth African vakutotorawo pfuti vapiwo vakutotora zvinhu vakatoda kunomutadza tonomuuraya. Like izvezvi atori pawandi even nemaSouth African ecommunity they want to kill him. Saka ndokuzomutsvaga havanomuwana hanzi vaitosvika vachitogogodzira mukuku yega yega vachinogogodzira havana kumuwana. Hanzi anenge akatobva musprings imo. Kuti akabva ane mari here akanga ane mari here yaive nayo. Saka angabva musprings angabva nei ende imhonti munoziva guys mapicture andaona kandarohwa nehana mwoyo wangu unza kuti ura hwangu wavhunduka. So ura hwangu mapictures acho mukamaona kana nemya munonzwa tsitsi vasikana pacho paakanga adonha ipapo makambona kuita deformed makambona kudeformwa kuitwa deformed nemunhu wawaidanana naye munhu wawairana naye machira everyday. Ndichakutadzai mapictures acho muone I'll show you pano munyatsoona. Saka iwe uri kuumana ukamedza kuti ndanzwa kuti munhu akafa akazviuraya mukwane mutaure kwamaswera guys. Munhu akashayika nekurohwa nditori nemapictures akatsemuka muviri wese uyu nekurohwa zvokuti ndofunga ropa rakanoklota nemumusoro nepai here handizivi. Handimaona. Saka vanga vagara nguva yakareba zvakadii vari vese nezimbabwe nezimondiriya. Pazvaitaurwa kunge zvainzi 2 years. Vanga vasina mwana vese. Aiwa vanga vasina mwana wese. Saka uyu hanzi ari kuti hanzi aimurwera kuti taura chokwadi kuti penda ndiri mujeri wakasara uchidanana nevarume vemucommunity munomu. Musikana uya anga ane mwana here chiro kumba? Anavo vana. Ya anga ane makore mangani? I think 41. 41? Zvino 41 kungomaiva kuri kuya kuzongorewa nechimunhu icho chiasikana. Mavaten city MS yaya. Saka paperwork yacho maita ari kuenda kumusha riini nai kana kuti muri kumuviga muno. Zvinhu zvikutonetsa simeli zvokutoti nyangwe mari dzacho hapana tinoedza kutoti tiunganidze hapana chati chatombofamba izvezvi. Ko madisi kungomuchengeta henyu kunoko? Munongozivawo vabereki kumusha and zvezvokuti munhu haana kurwara mongonzwa endi munhu it's not like aizikanwa kumusha aisatozikanwa mukwasha uyu zvaingova zvokugarawo neboyfriend muno muSouth Africa munongozivawo zvazviri. Ya pakaipa. Saka maka ari kuhospital izvozvo. Vabereki kumusha varongochema kuti ndigire
zvenyu mwana wangu kana chiri chibhodhi chingouyai nacho. Zvino vabereki ndo panonetsa ipo vane munhu zvinoitika. Vabereki vanenge vari kumusha, vanenge vachikana pashayikwa kudai so munhu ashayika. Vabereki vanoti uyai nemwana, vazive process yekunza munhu kuZimbabwe kuti iri bhodhi kuti inodhura sei yakamira sei. Munoona white zoti joinai mafuneral policies. Muri kuona patashara kuti joinai mafuneral policies papi amuteereri. Munenge muchiita kunge zvinhu zvisinga kunge musingafi kunge zvisingasviki. Muri kuona mai avazivi zvinenge zvichiitika kuSouth Africa. Vanongoti ndiri wigirewo mwana wangu ende vari kumusha zvifo vari kumusha mheno kudhipu kumusha chaiko. Uyai nemwana. Vatori kudhipe ende havazvinzwisisi kuti kuendesa bhodhi kuZimbabwe zvinorevei. Isusu taakutongonzi chero maunza mwana wangu. Saka munongozivawo zvisinei izvo zvokuti hauna uri kumbotarisira endi munhu haana polisi. Zvinonetsa. Shame. I just pray and hope kuti kutounganidzawo saka hapo nawo hapana chatomboitika. Hey, I just hope kuti muchabakwanisa kubatanidza henyu mukwanise kuindisa. I just hope kuti muchangoita nepamwe but yo mapictures ndapiwa guys ndinawo zvandaida kuti mutange manzwa nyaya anditika then mapictures I will post them after my life. Saka zvachaita nzvokuti ndichatanga nambopa umwe maadmin kune nhingiri kuWhatsApp kuti vafambe nenyaya vaposte nyaya then mangwana pamunomuka ndakazara kudiaries ndichakanda kumadiaries kwese kuti mudi muone nekune mamwe magroup ese anditi saka ndachikumbirawo guys kuti vane mapage avo vane magroup akasiyana siyana please torai munhu uyu wandichaposta uyu momukanda anonzanika zvezita rake and suppose profile picture yake iripo ipa Facebook anosid nantipei zita vanhu vaindeko pa Facebook yake angakanzi ningireni Sydney chamunogwa guys imanyai kwa Sydney chamunogwa so antorine face chimondi munhu wacho so ano face chimondi antorine face chiboy chibanditi Sydney chamunogwa saka chikukupa 2 minutes kuti chimanyai munoona Sydney chamunogwa munongonoona musataure zvakawanda kuti munongonomuona chete kuti account set yabviswa mapicture chakanda mangwana name emsikana nichakutadza izvozvo emkadzi nokuti haangaiti kukanda pa Facebook tinoblokwa naMsuka haiti kukanda pa Plaza tingaisi muchituna let's respect the dead pa Facebook I'll just show you pano kungoti ushu moona panga akakuvara akarowa anditi so I know a lot vakadzi vari mazvi izvozvi as well speaking right now munoona time yavambibvunza kuti muri kuya pangu live nguva ipapa ndichiti ndiri kupesa bika ndiri kuya ipapa muchibva kupedza imimi ndine mwe mukadzi anga achifona murume wakatomuti ndiri kuya kuzokuuraya nhasi izvozvi as you are speaking right now ndakuti abuda chinda police izvozvi atobuda chinda police nofunga sera adzoka dai anga adzoka arimo mucomment section atobuda chinda police ndichatira kufona right now ndizoti aende police kwanzi kudi murume wachotora tundikuya because mukadzi ndakafamba naye tikaita protection order zveshuwa uyu akatakata tise protection order ndimubatsira ndiri kuno ikabudirira murume akaseviwa ndopatanga izvozvi azisa message yavo ndoti anzi nepolice uri anzi kudiwa court anomaona paango receive manje ndopataura kuti right I'm going to kill you. So azvina kuti chimanya kupolisi unovaudza kuti ndo mashoko aunza iwa yaya saka wamanya kupolisi asi nichamufondera izvozvo tizoti wafamba sei kupolisi ndiri pano anti mashona so thank you vasikana thank you very much ifambisai basa vediwe we just pray and hope kuti isiso iko zvino izvi munongoziva kuti tiri kubva muKrismasi vanhu takaomegwa home asikana tato izvozvi takutaka kutofusha makabheji aJanuary tingadei tambobvisawo pashoma nepashoma but tabuda muKrismasi zvinhu zvakati tiomere mbichana handiti saka tikazongowana wanenge achitindura kubatsira ndichangova nhamba dzenyu handiti then ozodii then ozongoyawa chikanda uchanenge akanda andimaona sifesi nachenitori mhashu inototyisa andimaona anitori nge mhashu chaiyo antimazviona so maita basa asikana regai ndichakanda mapictures neFacebook profile yacho kuti vanhu vakwanise kuona family hanzi iri kuda kuradzika mai ava mai vari kumusha vemufi vari kuti hunzai mwana chero akafa kudaro chiunzai bhodhi vabereki remember vanenge vachembera vari kumusha kakumareserve havatozvizivi kuti kuunza munhu kumareserve uku kwakamira sei kunodhura havatozvizivi hanimaona vanenge vachiti ndigirewo mwana wangu kuno kumunhu ana polisi hana chi aigara namaboyfriend vamuboyfriend avakasangana nawo mujoni kumba havadozikamu handi munoona pane patisiki pacho mukadzi yanga nevana vake kumusha atofasina kana kuoneka vana vake dzatovenherera vangu vachigara namai iwoya kunoku wagara naGilbert kunoku Gilbert asikamu Gilbert ari kurova pamusoro pezvo hanimaona saka ndo mamiriro azvakaita hanimaona
All right, thank you very much, Musikana. God bless you. Regai timbonzwa kuti aufa, but ndisenti nazvo. I'll make sure kuti muchangoona. Thank you very much, my dear. God bless you, ne? Okay, Sis Melly. All right, sharp. Okay, bye. Right. So, guys, is why it's okay to be single, right? It's very much okay to stay single than to live in a broken marriage. And ndinoshamisika ndichona mchitera chi kuroro inangu single kuita single kudi kuti unge marriage kasodi anti mu marriage mune marriage ma blessings guys. I blessing ya marriage ukono wapinda mu marriage ne murume anoziva mwari anotya anoremekedza asingakurova asingadi iropafadzo rako antiona tenda mwari nazvo. But vakawanda vari kushinyira varimo abuse is kuya nepakasiyana siyana vari mukati memarriage imomo handiti right kana uchinge waroorwa hatisi kuti kuroorwa kwakaipa kuroorwa kwakanaka handimaona kwakanaka chiti kuroorwa kana marriage yako ichizofadza because marriage guys you're not supposed to be crying like an onion handimaona hafangunge uchichema kunge uri kucheka onion ufangunge uchienjoya marriage but ukona marriage yacho everyday uri kuchema vasikana. I am talking as a mother. Ukona marriage uri kuchema every day, uri kushungurudzwa every day. It's okay to walk away, guys. It's okay to walk away. Handi muri kunzwa. It's okay to walk away. Varume kana maona kuti une ruoko rwekusangana nevakadzi vekuti vanokuisa pamiedzo kuti unopesa unenge wakuda kunzwa kurova. It's okay to be single as well. And even kuvanhurume, it's okay, it's allowed kusvika 40 years, 50 years uri single. And kana nokuti kune vamwe vane ruoko rwekuti mukadzi sewasangana naye anenge ane chipembe chemukadzi. Chipembe chemukadzi chekuti chikato chakabuda chototi ndiuraye kutokunya pamwe vese ndiwo vanongosangana navo vakadaro. Antiona it's okay to be single as well. Live your life uri single wakadaro. Handiti hazvirambidzwe ndazvimanikidza imimi vari mudzimba. Stop giving pressure kuma single ladies and single men. Hanti stop giving pressure kuti nayo zvawakomba uchawanikwa rini nei baba imi zvamatochembera saka ucharoora rini. Stop giving them pressure. Sydney mchamunogwa. Stop giving them pressure. Murukunzwa. It's wrong. A story for another day. Mina ndikutaridzei Monty. Ndobva ndota kutonzwa mudumbu chaiko. Monty. Face ye Monty. Face ye Monty yomukuiona iyo. Sho kuinda kunoburisa munhu kujere. Handiti kunoburisa munhu anonzisiri nchamunogwa ushu nemukadzi wacho ushu ushu